vanhu vakawanda vari kususpekta mukomana wekuti anogona kunge aine chekuita nekufa kana kuti nekuwira kweshamwari yake iyo yaifamba yakatungamira panguva yayakawira mugomba remasuweji rakanga rasiyiwa risina kuvharwa nevashandi vecity council yemuharare. I was checking the comment section. A lot of people are saying a lot of stuff. Regai play a video achitaura kana kunareta zvakaitika. Then we are going to discuss let me know what you think about the narrative of this man. Uvarudi na madaga vai angonyora kawani ndakumhanya kunodi kutsvaga munhu vanotungana vanhu vabatsira vafonera wefire brigade vakati hanzi matifonera chi kuisa pako here So this video this guy aitsanangura aitaura kuti muchinda akashayika kuti akanyora musweji akanga ari anga akatungamira uye akanga aine tochi. So also atichanza comments anga musweji aivanhu akanga aifamba aine tochi ko akatadza sei kuona kuti apo pane gomba. The other thing also guys ndechekuti panhu panenge pachirwa panooneka as you can see or you have seen from the videos abuba and you can see panhu pachirwa saka pari kutoratidza mitutu yekuti pakacherwa saka whoever anenge achifamba panzvimbo iyoyo anozviona kuti something is happening right here. I'm just wondering musikana zvakare aenda kunopiwa mari yemuriwo nguvai nekuti pari kubuda ma-allegations kuti musikana uyu anga very very dangerous. Besides, as I've mentioned, kuti pane mirwi yemavhu inoratidza kuti pakacherwa zvekuti whatever so this guy vakanga vabva kunogerwa. I'm just wondering kuti what actually happened with this guy. So a lot of questions are being asked nezvenyaya iyo what happened. Pakatanga kubuda musikana akanga asiri akanyura nguvai akanga achifamba nguvai zvekutadza kuona kuti pane gomba wandandinaye marambo bva kuti ndaudi ndaumbozorora tsvaga bvazobuda nemunhu ndopandadaidzwa ndiye ere munhu uya ndikati ndiye waleti yangu poa patorwa chitupa vatasa zvo ndachitaura nestaraketa ndachitaura ndizvo zvakabva zvangoenda nezvazviri so kana mari kana mabelongings yachitemba kuti acharovera musweji zviri kubuda pachina kuti shamwari yake yakanga ichini nezvimwe zvafanira. What do you think? Do you think this young man is guilty or this young man is innocent? So guys, let me know in the comment section because social media iri kubvira vanhu vataura kuti ngarowe ngabvunzwe zvakanaka vakayanzomubata mabasa anotaura. They are saying a lot of stuff about this friend yet that friend akashayika. So guys, let me know what you think in the comment section. For me, I think this young man is innocent and ari kungonareta nyaya yake zvakanaka asina kuwanda kana kuti kudii. I'm just wondering if these guys were drunk kana kuti
ingori tsaona yakaitikawo. And also kuti tochi yakanga vainayo, especially the guy wacho akanyora akatomboti panarrative yekutanga ndanzwa this guy achitaura akataura kuti akanga akatobata tochi akavheneka. Haana kuona gomba iri sei. What happened? Gomba iri riri muzasi, as you can see. I don't know, guys. You let me know. You let me know. Kuti zviri kunyatso kufamba sei sei. Muri kuionawo sei nawe yakomana. Let me know in the comment section.